basi tamdare zvakare ngurunda nome iwe muchenje Patrick ndini kana tutara muno munotaura sezvatikuita kusimudza izwi inomwe asinganzwi zvakanaka wamaruseri wadoa kunzwa nyaya dare remunhu wese chakamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu kuda kuripwa nemombe 6 zvenombo dzako chitupa nemari yedare kutaura izvozvo ndinome ngurunda achitaurira kuna Patrick muchenje taura tinzwe nomeni kuti zvakafamba sei. Yongori muswa pamusoro mambo yongori muswa 21 February waitikana hamwana sekuru edu kukuona ngurunda zvakafunza izvi wati musowani ndaurisa 21 February taura waitikana hamu kumaeni kwedu kuona ngurunda ikoko tachibva taenda kunhamu na Carlos na Grison tikaenda zvekuma 7 dzemanheru toenda kunhamu paya tonga takasvika zviko takuti kuma 9 iko tataomana sando yachakutonhora tikaitidzoka tadzoka mupamba tochengerwa ndakambobata tese takangodaro tasvika pamba kuti akomana takuenda alright chibva ndapinda ndivhure do ndopanana patekobva ndihedha nditongovhura bedzi do ndadonha pasi ndasimuka uye akabva tobuda kuti vana Grison yangu wasati wati ndakakarara ndiri pasi Grison naye waibva wadzoka na Grison paya watanga kukikidzana na Patrick ini pana mukadzi ngara tobudawo achitiza chibva ndamutodzvi kumbata takukikidzana paya tidonzana paya awakukikidzanawo neuyu sakukikidzana mame vanhu raini wakazvinzwa noise usha wakanyanya uye vanonzi Thomas apo takatosvikawo ndiri kukikisana nemukadzi iye ndakamudhonza ukakikitsana neuyu zvadaro ndibva ndadzoka ndati uya kuno Thomas uno yandakabata ndakabata nechikomba mbao ndatohedwa pai mbao aibva bata awachikikisana ndopa ndakadzoka mbama imwe ibva ndatora chitorogo nene ndabva kuboka mombe kumanhekwa dzine zviri pamudaini ibva ndatora chitorogo ibva ndamhanya kune ngakukikitsana kwauya naye na Patrick ndakatomuruwani nditobva ndikatongoda tongoti tore demo komana na Grison naye ibva siya zvedemo kuna kudaro raini ravha razarawo paya haya noise vanhu kavatoita sei vanzai vangatovabatanidzei uyo tibva tatouya nemukadzi wacho vatavabatanidza engero vari raini manje tavaisa munguru vanzi handei kumba kwacho vatadzikira vatasvika pamashopu kana vanhu toita sei usiku uno zvinhu zvatozvekuma10 toita sei kana vanhu ayo ngativaradza vangono kuti hatiziva kuti takawatsunhura ozivi zvavanoita ngativaradzei tiri panapo vatarara pungwe yazofuma ya 2022 fuma 20 vanhu handei naye kwasabhuku chitonge nyaya vataenda pasabhuku nguru handi vatatunganya Patrick aibva abvuma Joshua mandibata nemukadzi kanzi akomana ndikukumbirawo wandisekuru futi saiti kwedu futi ko zvanzaya tikukumbirawo kuti nyaya iyi iperere panapa toita sei zvanzaya umana tikati tusimudzira mberi zvanzai baba vako ndikukumbira kuti nyaya yedu iperere panapa umana ndokuta sei ndokuripa yenyu tivatarisa toita sei ndingadani wamwe Carlos naye ndongo amuningina mune mukoma ipapo tivatati chiripe 1000 nyaya yako iti ipere zvaibva ambochema chemutati aiwa ipapo hatisi kumira ba ipapo kana urativirani kana pasina apa tongosimudzira yedu mberi zvanzai wawamana ndabvuma ndinokupai paati ndinokupai ndopakati pane zvimari izvi zvatori nabamari izvi zvanoita saka kuti iwe wabvuma nyaya uta kutori namari kuwedza kuti udii zvanaye ayo towekerana ndine mbudzi dzendinadzo ndine 4 nenyenye diki 2 kuita 6 achibva dzatorwa mbudzi dziya achibva dzauya
dzauya zvanhu saka ngatichajiranei pamari yacho kuti mbudzi dzinoita mari dare chivhata anoita 100 ichibva dzangobviswa nechibva asava ne900 ibva saka unobvisa rini imwe yacho ukanzi musi wa9 March ndinouya ndandabvisa 9 March yakwana taenda padare Patrick haana kuuya chibva tadzokera futi kwaSabhu kuti zvakamira sei zvanzi munhu wenyu haana kuuya chibva taregera tati rega tiende kuna Ishe Makumbe tasvikaona Ishe Makumbe zvikanzi nyaya yenyu mimi uya nokuti uyu paakaona kuti toda kuti musi wa9 akabva aenda kumapurisa kunotomangana kuti ndakarwiswa ndakarohwa zvikanzi Makumbe nyaya yenyu iri kumapurisa ngaitange yapera ikoko saka toita sei manje kwazotoona kune ukama takugara pasi ukada handi kuna wachikore vamuna kutibatsirawo parasvika kuna wachikore takata tongwa nyaya ida chibva abvuma handi madheta acho ekuti auya abhadhara haana simbobvira auya uye aingoti ndiri kuchekapu ndiri kuiti tichingofamba ndiri kuchekapu ndiri kuiti dzimana tazotoenda unuse sande iyo yataipa vatadzokera kuti nyaya yedu iyi yakangomira petu isu tiri kufamba iye arongoti ndiri kupi asi kwake isu tiri kuenda kumapurisa zvese tiri kuita hatiziva kuti zviri kufamba sei kanzi rega tipei pasi muuye endei kupi kwamakona ndopatakazoya sande panapa kubva turova nyaya saka chiri kwachikore kwamambo chikore izvo zviri kutaurwa makabatwa here nemukadzi apa hapana marambira mungu uchangamira batwa ndakabatwa asi ndachikumbirwa nditsanangure maitikira zvakaita kusvika pakubatwa kwangu ndozvosvika pakurohwa kwacho chokwadi ini ndaibva kuno kwaRisape ndokunogara mhuri yangu musi umwe chitorutaurwa saka ndiri mubhazi wahwenje rinoenda kwedu kutandao pane nhamba dzakandifonera dzebhadhi but nhamba idzo ndasina kudzijaira mufoni mangu ndabvunza munhu wacho kuti ndiwani urondifonera saka ndinonzwana nemakati bhazi raifamba andamuti mira wakadaro chakufonera kana bhazi rasvika pachenambuya ndoenda pasina noise ndokufonera ndandafona bheki kunhamba yazva ndine takudzwa anoshanda kwangurunda takudzwa mushandi wake uyu ndamubva ndamuziva mukomana uyu nokuti takudzwa mudzimai wake zvochokwadi ndaifambidzana naye saka aiti kana achida kutaura neni akatazwa ndibata pafoni yake kutuma mukomana noni takudzwa wacho iye saka pakati ndini takudzwa ndakava ndamuziva ndikati wati kudii mfana zvanzi ana mai ngurunda kana wasvika uye kuno kunhasi ndakuona nhasi ndikati ini ndibva kunoona mhuri nhasi handisokwanisa ndiiruko ndokuona zvochita mumwe musi ndozvanzi manje mudhara matadza kuti uyana asi mwenye akati kumirira handisi kuita ndikati ora ndichazoona ndoita sei kana ndasvika kumba ikoko ndibva ndasvika bhazi ndibva ndandidzikisa panyavo ndo pandogara mumashopu bhazi richibva raenda saka kwakumapasti 6 mukomana achibvayo zvanzi mudhara mazoti ndikati nditada kuzorora ndogona kuzomuona mwe muzvibhadhara zvanhasi hazvisi kuita saka musi wacho ndakazama kufonera nhamba yemukadzi wacho direct nhamba achibva yaramba bva ndatopinda mbabva ndazorora kumatime ndifadza kumapasti 10 dzemanheru so tisatashika kumapasti 10 mukomana wepake achita mazodi akati hanzi kana uchikwanisa unokwanisa kupiwa muriwo ndokubikira kuno saka mukomana ndakamupa muriwo zvechokwadi achibva aenda nawo saka pandakazopinda munzira ndakuenda kumba kwacho ndakasvika ndibva ndanogogodza pawindo mudzimai achibva avhura keteni pakandoona achibva apotera vaenda kudhoo panovhura dhoo ndibva ndapinda mumba saka ndakamira mudining make yakati ndinokie dhoo ndiri mudining ndibva ndada kufamba kuenda bedroom pake ndoona yekurarira nechekumberi pakada kubata dhoo yendo ndopakarwa dhoo vatanga kutoredza mhere saka ini ndandiri muconfusion kuti chii chakuitika wozi apa angandiudza zviya zvekuti wanzi kwaitika nhamo kwana sekuru wacho kwamadora zvindaita mazuva ndasina zokuti kune nhamo zvichikwaita kwakusina saka ndichiri muconfusion yekuti kodhora arwa munhu akuchema zvafamba sei ndopandakaona munin'ina wake anonzi Carlos ndiakatanga kupinda mumba akabata chamboko nekeni yepaper spray pechipiri pachipakatira anonzi Gilson mukoma wake akabata kuti paper spray nemuti murume wacho mhuri dzemukadzi akapinda ari panamba 3 uyu anga angobata muti chete saka ndakamboda kuzama kuti ndiende kumawindo kunobuda ndakubva ndaona mawindo ane mabhagla pana ndibva ndakukwanisa kuuya nepakati paona ndakapinda nepakati pavo bvandakusanzira nemaoko daiso ndakukwanisa kubuda panze ndabuda panze ndanda kumhanya ndinobuda kunze kwegedhi pana anonzi Thomas Sapota ambotaurwa ndiakabva ndirova ndare ndibva ndadwa pasi anga akabata muti saka pandakada kuzama kumuka aida kundirova musoro nemuti ndibva ndavhara muti neruoko rwangu rwerudyi ndopakabva ndirova nemuti paroko ndopaka pachikokera ruoko rwangu papapo
saka ndakabva ndapera simba achibva ati uyu ndamupedzera kwasara mukadzi achibva abva ipapo achimhanya saka pandanda ndarova ndiri pasapa vanga vasara vanga vapinda vari vatatu mumba ndopokabva vasvika bva vandibata vandisunga makumbo vandibvisa mbatya dzangu dzekumusoro vandisunga futi maoko vachibva vachinjana kundirova saka vainditi paunenge wandirova panenge pachetuka nechamboko chacho vobva vatera nemakena wepepa spray vachispraya muzvironda imomo saka ndanda kunzwa kutsva zvakanyanya kuzi maziso ndasinatsi kuona zvakanaka vino wangu wanga wakunzwa kutsva vandakumbirawo mvura zvakambonzi mvura pakutanga wakamborambondipa etlasi pachibva pazoya mugomo yemvura vandasvika bva vaita kundikupira mvura yechimweso zvokuti yaitondibvumira kana ndimwe ndakatazomwa mvura yacho saka pakandidira mvura kudaro akandidira almost half bucket yanga yasara achibva ndidira muzevi wangu yekurudyi achibva bata Andrew andiri kuti rakabata bucket anozikiriso mukoma wake achibva ndira pashaya apa nebhucket racho achibva ndibana nemabhuzu saka pandakanda nzeve yangu ipapa neziso bhozi ziso akarohwa nechambo chandiri kutaura ichocho nemusana miri wangu wese ungori nemadrang yakurohwa ya saka wapedza kundisunga kudaro vanhu ndopanga kuti vachiungana pichana pichana saka ndobva vaitaura maphotos nemavideos vachitida kuzvitendedza pasocial media saka ndakarara pasi papapo mudzimai akazoiwa naye ane anonzi Thomas Support amene takamubatira kupi ndopa ndakasunga makumbo angu nene mudzimai uyu vachibva kuti manekidza kuti tipinde mungoro wachibva kuti watisungamidza kupinda mungoro daro ndopa wafamba nezinongoro wakuenda kwandirogara inini saka takapfura nepachipatara pandakumbirawo ndirapwe sezvo ndanda kunzwa kurwadziwa zvakanyanya zvanzi aiyo hatikwanisi kubvumidza kuti urapwe wakatongodzika mungoro unhu watizi vatasvika panyawo zvakaita zvechokwadi wakaita pungweyo wakandirindira riri mungoro ndezvechokwadi mangwana makuseni pakapfura kombi yekutanga newe kunokwarisa kuma past 5 wabva wamisa kombi zvanzi yamuone munhu atabata nemukadzi wedu wakakwanisa kudzika mukombi wakakwanisa kudzika wachitora mafotos nemavideo wakaya bhazi rechi2 kumapasi 5 rewaenda africa rikaita zvimwe chete izvozvo wakakwanisa kudzika mabhazi wachitora mafotos nemavideo zvazvo zvimwe chete zvazonitira kumira bhazi rekwavo chirinofurana 6 kupedzisira ndoratira kuti timunyadzise bhozi inini ndoshandisana navanhu vacho kwavo saka kuti vaone kuti mumao ndo zvaita saka bhazi rero rivhara nonoka kuuya vatanzi ngoro ngaibopwe futi tichiende kwasabhuku kwavo kwakudarira vari kwangurunda vandakumbira kuti pfurani pachipatara paipa kuti ndikumbira ndirapwa vachibva varambidza kundirapa saka tangotidarike pachipatara bhazi rati kwahwenjeraira rangu wakamirira ndipo rakabvara waya vachibva vavhara roti vamisa bhazi musati kwakuna kudhiraivha anonzi Pitoto vanzi zvamira sei muri kuvhara roti zvanzi ada kuti muone kuti mumwe wenyu kuti amubata nemukadzi wedu saka vanhu vakakwanisa kuti kudzika mubhazi vakakwanisa kudzika vachitora kuti mafotos nemavideos tibva tapfuurira papapo ndobva taenda padare pacho pangurunda ndopo wakasvika ndakasungwa saizvozvo wandibvunza kuti iwe takubata nemudzimai uri kubvuma here ndikati ndiri kubvuma saka muridzi wemukadzi achibva ati abvunzwa nedare kunzi mukadzi uri kumudare akati mukadzi handichadi zvanzi iwe muchenje mukadzi uri kumudare ini semunhu airwadziwa ndakabvuma zvokuti ndikwanise kusunungura nyaya yacho ipere ndikwanise kubva ipapo ndikati hongu achibva ati mudzimai takumurongedzesa apa tisati taenda kunorongedza ndopakanzi tinoda muripo we$1,300 US ndibva ndati handina mari bhozi kana mari aida aricha ndakatobhadharirwawo nedzimwe hama dzangu dzanga dziripo so ndobva zvanzi toda 1,300 ndibva ndati handina mari zvanzi unotipa tractor ndikati tractor haisi yangu zvanzi mombe ndikati mombe dzangu inini dzakafa zvanzi saka une chii ndikati mbudzi ndo dzandinadzo zvanzi pambudzi dzacho unokwanisa kuti pangani ndikati ndine mbudzi 6 ndobva kanzi mbudzi dzacho 6 idzodzo todzipa vhalo ye$100 waibva watuma mupurisa wavo akanotora mbudzi but pakaenda akini ndandisipo mbudzi dzacho dzinogarawo muvillage momo panonzi pakamuruku saka wakangoenda vachibva vanotora mbudzi dzacho ini ndisipo wapedza kunditonga ndopakati nditsinonatamba wachonzi ngatiendei kumba tonorongedzesa mudzimai hembe dzako dzibva dzakandwa mungoro imomo dzibva dzaendeswa futi kumba kwangu kwandogara inini awo waridzi mukadzi ndopakabva wadzokera kumba mukadzi ndibva ndasara naye so ndakazokumbirawo vabereki vacho mudzimai kuti munokwanisa here kuchengeta mwana wenu chizoona ndodii saka vabereki vacho vati isusu hatikwanisi because mwana edu atongwa isusu tisipo saka ndibva ndakumbira mudzimai saka toita togarisana sei pana because ini ndinewo mukadzi wangu handinaye mai wangu nyakundibereka wangu varipo kati inini handikwanisi kugara nemumwe murooro asiri murooro wangu wandinoziva saka uyu wangu handikwanisi kugara naye saka ininiwo futi mwoyo mangu ndandisingadiwo futi kugara naye saka yakazongoti inini ndakuchiona kuhama dzangu kwekuenda handauzoziva kuti papacha akaenda kupi asi patakazinge kudaidzwa kuda riri kunyamazira kwamambo Chikotora ndopakazouya natete wake tete wacho wachindogara naye kuvillage 34 ndokwakatemwa muripo wemombe 4 ikoko ini handira kuzviramba vana ndakakumbirawo mazuva ekutsvaka semunhu ndichiri marwadzo mbotsvaka mari dzekuzvipatara nemari dzekuya kumatare kukoti kwaMajor Street
saka tabva ipapo kuna zvechokwadi mambo kunyamazira pakati pamadhetsi ekuti tizive kudari ndakatomufona ndikati zvanhasi ndatadza kuuya tiri kurapwa ndiri kuharare akazvinzwisisa kechitu ndakatadza futi ndaribva kune rimwe dare kuno ndikati ndakundikana ndasvika kumba uku mbiri yangu iri kundirwadza akazvinzwisisa saka pechitatu apo pane nditiri kupedzisira chazotongwa uri musi chingani tabva kuti kudare rimwe rekunoku ndopandati ndakundikana futi kuya kati unenge wauda kutamba nedare redu saka tichaona kuti ngurwa chati achikudii samushure mwezvi ndopandakazoona mari mwezi musi wa2 mwezi unowu ndakamuka makuseni pandaona musi pane panext pakava nemangu achiti pane munhu aisa tsamba nepasi pedhoa atanzi muchenje kana amuka anovhura do kutarisa tsambayo uwerenga zviripo ndopandakaona paine samoni ranga ramawerenga panapa riri kunzi ndikuda kuno kudari kwamambo makoni nenyaya yekudana nemuzibva wangu saka ndokusvikira kwandaita pazuva ranhasi iyo wadari kuti nyaya yazvitora abvuma nyaya asi ungoti dambudziko rakaitika nderekuti wana ngurunda makatora mutemo kuisa mumaoko enyu pane paine nyaya inenge yakajeka asi muchitora mutemo kuisa mumaoko enyu nemakupara mhosva pane imwe mhosva pamusoro yechangamire pamusoro yevadari ini ndiri mukoma wanomeni tiri vatatu muno madzikoma ake chekutanga ndichakumbira kuti mutiregererewo changamire pakuenda kwavachikore takabviriridza mafambiro edare takazozvidzidziswa tatobva ikoko chikonzero chaive chekuti pakugara kwedu taifunga kuti vamakumbe vari pasi remuhaiti navachikore saka takaendawo kutaona kuti panga paita kanenge kaelement kehuori kakaitika muchatiregerwa ipapo iyo hatisi kurega kufamba but taakutaura nyaya kuti makatora nyaya mutemo mumaoko enyu makatora mutemo kuuisa mumaoko enyu kupara mhosva pane imwe mhosva yapara icho wachamire iyoyoyo iri kwamajor street court ndofunga tapinda kaka 5 manje kwamajor street apo zvokudari repedzisa riri kumusi wa10 July tikudzokera futi pati kwamajor street court apo ivo vamuchenje vakatopinda mudare takapinda mutese vakatobvunzwa kunzi kana pamhosva yavakatadzirwa iyi ungade kuti muridzi wemukadzi akakurowa kuri kuti ndiwo kutonga mhosva ungade kuti akuwe mutongo wakaita sei wakakumbira dare kuti nomen aende kujeri for 6 years kusvika ini ndazobva negweta kuharare zvakakonzera kuti nyaya yaitangidzwa kuti pai patsva saka iri kufamba iriko ndo pane problem kuti uyu anga aine nyaya you cannot solve the wrong with the wrong handiti uyu abatwa ane mukadzi wemunhu handiti atadzi but imimi manje maakuenda kundoponda munhu maakundonyangadzawo futi unopati chii uriwe icho kwachamutaura changamire pakutaura kwaaita kuti akarohwa hatigoni kuzviramba nekuti nyaya iri mudare asi atobvuma uyu ataura kuti takamurohwa uyu akarohwa pache zvake inge atobvuma kuti ndakarohwa atotaura kuti takamurohwa zvazvemadhigiri now kuti akamira sei you see kune nyaya because tiri kuita dzidziso mangwana kuti wadaro for example watotaura kuti pane anga akutotora kutotora demo kutoko kutoti atouraya akazonzi aiwa usachadini usachatore chii demo you see panyangadzo
Asha dzinoenda nadzo kuti pandakavhura to ndiyakavhura tanga kuti sei kusimuka kwandakaita pandakasimuka ndine hasha ndiyakatanga kutondirowa kusimuka kwandakaita ndakatosimuka ndine hasha dzakanyanyisa. So hanga kuroika yoruta mama kawanda sekuwanda kwamakaita hanga kuroi nekuti mama kawanda handiti. So zvinorerutsa nyaya yenyu yanga yakadii yanga yakanaka kuti munondori munoenda mondorowa matomupa instant justice. Isafanira kuti inge ichiita saizvozvo nekuti pane kuti pane akanganisa asi iwewe panokuti ukorekte munhu right mumubate moenda naye kune authority motaura kuti taona munhu ari achiita zvakati sekutaura kwaita obvuma nyaya yake otongerwa nyaya yake but pane kuti imi makatora manje nemhiripiri nechinyi muchidira muchirowa nezvitirobho muchityora ruoko muchiita and so forth. Zvinorerutsa nyaya yenyu inenge yakaparwa abarwa nemukadzi wenyu mombe dzamama muchida kuti muone dzese idzodzo akuzvirapisa akudii maita instant justice inoramba ichitaurwa nehurumende kuti haibvumirwi. Uremu hwenyaya hunodii hunoreruka. Abatwa ichokwadi hapana munhu anotuita likely kubata munhu aine mukadzi wake mumba especially ari mumba mako. Yes, pane zinyaya ipapo. But raita zinyaya inoda manje kuti uone kuti unoita handle sei ma-issues akadaro so that mangwani haupari imwe ngozi pane nyaya yaparwa isina ngozi wotozopedzisira wane ngozi. So ndo pane pakudi ipapo majaji kana takupawo mutongo tenda kuona kuti tinoenda kuita mutongo wakaita sei nenhau yenyaya dzamakaita idzodzo ende dzamuri kuye kumakotsi which tinokwanisa kutaura naye kuti nyaya dzekumakotsi dzibve nekuti ijeri raanokwanisa kuti andopinda nekuti akaita instant mazoti makatsvaga loya anokwanisa kutsvagawo futi loya then oita maloya then back semaonero andaita pane nyaya yekuti inotomuendesa kana kujeri but taichitaura naye kuti shamwari hona wakakanganisa kukanganisa uko woenda wondowisidhrowa nyaya iyo isusu tokupawo mutongo wakareruka wekuti unobhadharika kuti nyaya yenyu ipere. Handizivi kuti unopaona sei ipapo. Ndiwe wati mukoma ndizvozvo. Paya ari kukoti haangatimboisiye yakadaro ngaasawithdraw hake. Okay. Saka isusu toti isusu sedare sinzi nyaya yacho yakukoti because hatiatenderwi kuti titonge iri yakukoti toti isusu momirira mopuwa judgment yekukoti mozouya kuno kutodi tozoipedzisa after mapuwa judgment kukoti. Ngoti andisiri konzwase ndangu nemashandire emutemo. Mutemo unoti kana nyaya yakune higher court smaller court haibvumirwi kudini kuibata. Yakati yekupindana mudzimba haisi kukoti kai iri intertwined dzakapfekana. You cannot separate one from the other. Kana kwacho kunonzi makamunoere makamunene mukadzi munhu ndiye munhu zero mukadzi
pamusoro ipapa. Ini ndoda kuti baba mukoma wanguruma wanzwisise kuti zvanzi dare rino iri harigoni kuchaenderera mberi nenyaya iyi pamamiriro yakaita kusvikira iro dare rapera kuti wapanzwa here ipapa. Hatina kuidismisa nekuti pane nyaya yakatanga kubva nyaya iyoyo ndobva yazara zinyaya rakakurisisa. Saka kuti titonge imwe nyaya iro zinyaya rakakurira racho risati rapera dare rino harikwanisi kuti ridi. Asi sekuti wakandaita kuti taiti yando withdrawa iyoyo kana yando withdrawa taiti taakuitonga toitonga yo withdrawa oripirwa chii nhau yake iyo inenge yadi yabva. But sekutaura kwamunhu kuti aiwa iyo inofanira kuti irambe ichienderera mberi iyo inotodini yoenderera mberi yazopera iyo kumagistrate court tozouya totonga nyaya iyi kuti kukoti yakanzi uyo haana mhosva akaponda hake nekuti mukadzi wake akati but semaziviro angu mutemo unotaura kuti kade ukabata munhu aine mukadzi wako ukaponda watozvitonga watotonga kumurowa kwawatoita watotonga zvese watozvitonga. Saka mhosva yacho inenge ichiri kupi wazvitonga. Hazvinzwisisa saka pane ndokupai maexample taura kuti ndichikuzokupai maexample ere pamusoro izvo. Inini ndiri mambo, inini ndiri mukoma weiyeyu neuyu akamhangara kukoti handisiri ndeava pamuchenji. Isusu hatikwanisi kuvati withdrawai kana iyo vari kuda kuwithdrawa. Ingandataura ndiri kuvanzwisisa. Ndinoda kuti kana iyo vari kuda kuwithdrawa then vanono withdraw nyaya yochitongwa as you said kuti kana vano withdraw inenge munenge mane leniency panyaya mutongo wakuita sekudzikira. Asi kana vachi ivo havakwanisi kuno withdraw, ivo ndivo vane decision yekuno withdraw kukoti kwamagistrate. Mambo muyananisi ndizvozvo mambo muyananisi handinowanzwa yaeka uyo aramba kuti inini handidi kuti idi withdraw handidi. Imi kana dai vamabvuma kuti ano toda inoti idi kuti awithdraw ngeraenda ndakutaura nechi neuyu ndomutaura maimplications ndokutaura maimplications acho ese ndotaura nhau yako hongu wakanga wapara chimhosva. Saka ndine matauriro andinodi kana makuda mabvuma imimi then ndochienda kusecond phase. Kuti wenyaya nyaya yawo yekurova itori nyaya itoriwo yega unogona kushaisa kuti chinhu ramutarisa kuti munozowana unogona kushaya vatotadzwa zvakawanda nenyaya makapara. For example munoziva club 99 I doubt 99 iyo kwakuine ainzi Mbanga mukadzi wake akanga achitasva ari mumotikari paaidhaut shamwari yacho ndokubva yaenda ndokunodaidza Mbanga zvanzi iwe mukadzi ari kutasva kuno manyaona uyo akabva auya nepfuti ndokusvika kwangu kuti wauraya chikomba chiyena yakazoiti yakuenda kukoti. Uyo akanga adaidzwa naiye Christopher Mbanga wakanga wachengwa ndiwo wakatozobatwa nemhosva kuti makadii but akanga ine mhosva ndiani wakatozovhariswa wakapika.
Ndiani akauraya chii munhu but pakanga paine chii paine mhosva yekuti akanga achitasvirwa chii mukadzi but akaisa mutemo mumaoko ani ndokubva andouraya munhu vasara ane zimhosva mauya aitorwisa ndinoona iita sendaitisa mambo varuda kuti munzwisise zvavari kutaura izvo muzvienzanisa iwo anotaura kuti makarohwa aini ndandakarohwa nokuti paakandihedha ndichibata isi tiri kutaura mhosva tiri kutaura nyaya dziripo iyo icriminal handisi kuitonga nekuti tinoda kutarisa mafacts and so forth but tiri kutaura zvinhu zvakadi zvakaitika kuti imimi tione tiite enlightening each other handiti tivhurane chii sevanhu vauya kuna mambo tionesane tionesane. So it's up to you to take it or leave it. Nekuti mandipira inini ndinoweya ndoona kuti nyaya iyi zvakamira zvakati ndokufanira kubatsira mhuri idzi sei. Last week kwakauya umwe mufana muno mudare aitasva kamwana kane 15 years handi ndobvanzi navabereki roora vanoda kuroresana ikoko yehwa aramba zvakandirolini handirora harauziva kuti ane chii ane zimo ndokuuya kuno autoda pfuma vari kuda pfuma ndokuataura mutemo wapo mazuva anaya kuti even imi munoda pfuma mune mara kutokanganisa imhosva yekurodza mwana ane chii because mutemo wavo kuti yezvenizvo 18 years iwewe ungada wakatobvuma manyaya yako uri kuko wakatobhadhara kana kapfuma pisha rakamombe kekuti wakadii wakakanganisa uri kuko asi wakaramba wauya naye pana pamambo isusu taakukuendesa mapurisa anhasi akatofigirwa akusei iwoyo but imhosva yakadii ingada yakangopera iri kui iri kumusha but yauya mumaziso edu isusu tochiedza kamwana kakokona kane makore mayo wakatanga kutasva uine makore mangani ndakasvirwa ndine 15 years wakutoona inga patori nezimhosva wabereki wacho wakutopara mhosva uyu wacho aitasva uyu akatopara mhosva mhosva yodii so ndopare nyaya yenyu apa ndopare nyaya yenyu saka ini ndatora nguva yakareba ndichida kuti ndimuonese saka doti ini dare tombopostpona kusvika nyaya yekukoti yadii then muzodzoka Good.